Zvakatangira pandakasangana nemurume uyo akandiudza kuti iye Ngochani muclub uye zvekare ndakazofind out kuti ainge akaromba, asi ndakaramba ndinaye ndichidya mari kusvika chibereko changu chazoora nekuda kwemhiko dzaakange achindiitisa. Mamunga sei muri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tauya nawo masecrets nemaconfessions. Nhasi uri musi weSaturday, kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Ndekedzei tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sokudai so. Hanzi mukomanashi muri sei zvenyu, postaiwo nyaya yangu makaviga chitupa changu, itai hidden identity. Zita rangu randichashandisa for the purpose of this story ndichazviti memory. Inini ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 29 years ekuberekwa. I am supposed to get married iro rino gore gore rekungangorwa zvechokwadi. Apa ndinogona kunyora kana kuzotosungiswa for fraud nekuti ndapinda mumarriage nemunhu ndisina kumuzivisa zvandiri chaizvo. Right now mukomanache ndinogara Mborodom. Mind you, ndachinjawo location nekuti ndinotya kuzivikanwa, but nzvimbo yandinogara yakangofanana neBorodom kunyange zvikanzi handimo muZimbabwe. Saka ndichati ndinogara muBorodom muHarare. Property pamba apa pandinogara, it belongs to my fiance's sister, my sister-in-law, the tete to the tete. Vatete ava vanogara ndichati kuCanada. Mukomanashi inini kana wakanditarisa haungambofi wakafungidzira kuti Memo ndo zvaari. Vanhu vose vanondiyemura, vanoti Memo mwanasikana anoteerera uye zvekare ane hunhu. Akangoitawo rombo rakashata rekuti nezera rake raava naro anofanira kunge ava nevana vaviri kana kuti vatatu, asi haasati akwanisa kuwana murume waanoda waanokwanisa kupawo nekuzvara naye mwana. Vanhu vanoti ndakakomborerwa because ndakazvarwa nerunako rwangu. Ndiri type iya yemukadzi yekuti kana ndakazvitarisa paglass ndinopa kutenda kuti yakunaka ndakanaka. Even other ladies vanotonditi asi Memo wakanaka zvako. Vamwe ndivo vanoti kana vana Memo vakanaka kudai vasina varume kokuzoti isuwo zvedu varume vacho tinokwanisa kuzovaonawo here. So I have finally found a good loving man uyo wandinokwanisa kuti ndinge ndichizovaka naye a beautiful life with. Saka vanhu mufamily vari kutofara zvisingaiti nekuti ndiri kupiwa upenyu watingangoti it is a soft life muno muBorodom mandigere. Vanhu vanoti Mwari akurangarira Memo, usambofa wakatambisa mukana uyu nekuti hapasi pose when God remembers you like this. Asi mukati mehana yangu, mumwoyo mangu ndinozviziva kuti ndine masecrets awo andakawandisa ekuti kana ndikataura nezvawo mukoma ndinogumisidzira ndava kungoyeredza misodzi. Right now kudya handisi kudya nekuti handisi kuda kugaina weight before my wedding. No, I can't eat and I can't sleep nekuda zvandiri kufunga, zvandinoziva zvandichazosangana nazvo if I go ahead with this marriage. Mukomanashi, I am facing a dilemma that is about to destroy zvandiri, my whole existence, and I need urgent advice kubva kune vateereri venyu. Ndomuudza sei murume uyu? Apa murume uyo akandibvisirawo mari. Munhu uyu kunyange tisati takambosangana zvedu physically nekuti ndezvepa internet, vamwe vachati ndezvebasa Memo, but nemurume uyu takasangana painternet, rudo anarwo uye zvekare my fiance ari kurarama nehurema hwandisingakwanisi hangu kutsanangura kana kurondedzera. Saka akatotarisirawo kubva pandiri ini zvangu Memo, munhu aiva nemusikanzwa wakadai, to start and to build a family, but handikwanisi kuti ndige ndichimupa zvaanoda zvinodiwa nevarume vose. Ina handikwanisi kumupa vana. You know why? Because chibereko changu chakaora ndikazotoitwa operation yekubviswa chibereko. Ndakatengesera chibereko changu kune imwe Ngochani iyo yandakambofambidzana nayo yaiva nemari stereki, ainge ari muxhosa weko kuCape Town.
ndingakonfesa sei kunhai mukomanashi kuti izvi ndo zvandakaita Cape Town? Ndingaita sei? Nekuti apa ndiri kutya kuti kana ndikangogara ndakonfesa ndiwo wega mukana wandinogona kunge ndakapiwa naMwari wekuti kana ndachata ndikwanise kurelocata nechirema chacho kuCanada. Mose munozviziva kuti kunoku kuZimbabwe zvinhu zvakaoma. Kana usina skiri chairo rekutsvaka mari patown, ndiani anoswera achikupa mari zvinhu? Handina kana maqualification. Isu ndisu vamwe vaya vaiti ticha vachidzidzisa vachinyora paboard tinenge tichitoshuvira kutova amai mudzidzisi. Ndakange ndiine musikanzwa wakanyanyisa kuti vanhu vange vachinzwisisa kuti upenyu hwangu hwakanyanya kuita messed up like this. Sei regei ndizame kutsanangura kwandiri kubva, maybe munogona kundibatsira kuti kwacho kwandiri kuenda kunge kuchizovawo kunhu kwakanaka. Ndakabva muno muZimbabwe ndokubva ndaenda kuSouth Africa, saka ndakanyepera vabereki vangu. Ndaitozviziva kuti musikana wandaiwirirana naye umwe aigara kuMabvuku, musikana uyu rakanga riri hure, aita zvokutengesa muviri wake kumaAvenues ndokubva achizoenda kuCape Town. Ndaimuona hangu mapictures ake paFacebook. Ndakange ndisingatombode kuti mama vangu vaone mapictures ake iwawo, nekuti aitorwa mapictures ari mumaclub achinwa doro achiposta mabeers. Saka paakanditi memo uya kuno tiri kuita mari, ndakaziva kuti ainge achindidanira basa rekutengesawo muviri wangu. Ndakanyepera mama vangu kuti ainge andibatsira kunditsvakira basa rekuti ndige ndichizoshanda murestaurant. Little did I know kuti musikana uyo wandakange ndichazoenda naye kuCape Town ainge ari munhu akaita sei, akange atori criminal. Saka ndava muCape Town ndopa ndakatanga kudzidza zvakawanda about zvakange zvichiitwa naye musikana iyeye neshamwari dzake maZimbabwean vainge vari macriminals. Ndainge ndagara zvangu ndiri bad. Ebad musikana wekuti anoenda kuclub asina kana cent. Ebad haana basa kuti aitirwa bonde mumotikari, musango kana kuti mutoilet ariko kuclub. Changori nebasa nacho kungodya joy chete. A body does not even care about getting paid. Ndiko kaunzenza kandakange ndinako. Ndakagumisidzira ndava kuita basa reescort. Ndaitorwa neMbinga, then ndobva ndaenda neMbinga hanging around Mbinga iyoyo ichinditi ndinge ndichidya mari. After tadya mari, I would go and spend night nemurume anenge andidyisa mari kumahotels akasiyana siyana. Saka ndo zvandakange ndichiita. Ndakange ndisingori a normal prostitute awo anozivikanwa nevarume vakawanda zvokuti kana uine dola unongoita. Inini ndakange ndisingamiri mustreet, but taimaketa, taibetserwa nomumwe murume akange ari muXhosa aitova nemari dzake, ndiye aititsvakira marich guys. Saka ndakange ndichidhila nevamwe vakomana maZimbabwean nemakarad vainge vari magangsters. I eventually fell in love nomumwe mukomana akange ari Zimbabwean gangster. Aita zvokudriva motikari mauber aya. Saka kudriva kwaita mauber, it was just a cover. Saka ndaiti kana kuri kunzi ndikasangana painternet neMbinga ndombonosangana nayo ikazoti iri kundida zvekare. Saka Mbinga iyi taizoirobha tobva tachizoibira mari. Together inini negangster rangu nemafriends ake tainge tatova nekasyndicate kedu. Taiti ndikasangana neMbinga ndobva ndaenda naye kumba kwake. Kana ndasvika pamba pake, then boyfriend yangu inge iri kumashure ichitevera, kana kuti Mbinga iyoyo kana isitorina motikari ndobva ndatofonera Uber, not Uber yechokwadi yeboyfriend yangu, yobva yauya yobva yachizotitora. Saka muboot munogona kunge mutori nemunhu anenge arimo akatohwanda zvake. Kana turi tumwe tumotikari tuya tunenge turi tuma 7-seater, kumashure kunenge kutori nemunhu anenge akahwanda akatobata pfuti. Tobva tatopinda mugedhi
then tichingonopinda mumba vakomana vaya vobva vatobuda nepfuti vobva vatonongedzera pfuti kumbinga yangu. Mbinga yobva yatonzi shamwari tipe mari, tobva tatotanga kutomusecha jewelry zvakasiyana siyana pose pandiri. Naizvozvo ndaingogara ndiine mari nguva dzose nekuda kwekuti mamwe mablessers avo ataisangana nawo aigona kutoendeswa obva anonzi withdrawa mari, ende taiwanzokuenda pazvima ATM zvaizvo zvokuti kunenge kuri kudowntown. Saka kana hwava usiku kunyange ukada kuridza mhere unoiridzira ani, munhu obva anzi withdrawa mari, tobva tamusiya ipapo tobva tatoenda nemari. I remember one time koma ndichiriko kuCape Town, I met this other guy. He was a married man, and baba vake vakange vatori member of parliament muZim, vakazoshaika zvavo, but akange ari mwana wegirlfriend. Saka iyewo ainge akaroora. Mukoma aiti ari muCape Town, kudya kwataiita mari mukoma, we would spend money like water muclub. Saka I hooked up with him during the night. After tafambidzana ndakabva ndaona kuti shasha kana ikadhakwa inogona kutokanganwa kuti iripi. Apa yaifamba nebhegi rinenge riine mari. Unongoziva varume vekuZim vanenge vachida kuzivikanwa. Saka inini neboyfriend takabva tamubira mari yakawanda nekuda kwekuti izvi zvakazozivikanwa, asi sefamily vakanyara kuti nyaya iyi inge ichibuda. They suppressed that story because vainyara kuti nyaya iyi kana ikanzi yazobuda zvaizonyadzisa kuti mwana wangana akabirwa neprostitute muCape Town. Saka vakanyara kuburitsa nyaya iyoyo kuti mwana ainge abirwa mari nehure rake rekuCape Town. Saka vakange vasingadi kuti zvinge zvichizozivikanwa nevanhu veruzhinji. Upenyu hwangu mukomanashi hwakange huri ihwohwo hwecrime, kusungwa ndoburitswa mujeri. Sometimes ndaigona kusungwa ndobva ndatooffa kutorara nemapurisa at the back of the van vobva vatondisiya. Ndakange ndiri gangster chairo mukoma. Upenyu uhwu hwakange husiri upenyu hwakanaka nekuti ndaigona kutofa pane zvose zvandinenge ndichiita, asi Mwari vakangoonawo zvakakodzera kuti vange vachindichengetedza. My life finally caught up with me. One night I was at this other expensive club ndirimo makaremo muCape Town. Saka ndainge ndakatogara paVIP, tiri kuVIP section. Ndainge ndiine imwe mbinga yechikuru, but baba vavo vaingondipowa because vainhuwa garlic. Saka vakange vachibhadhara everything, but ndainzwa kuda kurutsa nezismell raibva pavari. Saka I was bored because my gangster boyfriend was also at the club. Apa ndaida kuva naye. Apa akange aine vamwe vasikana vaitotamba navo zvaindibata. Apa ndini ndainge ndatomupa mari yekutenga mabhiya. Saka I decided to steal more money from this blesser iroro rakati riri busy richitaura. I reached into his jacket ndichita sekunge ndinomuzembera ndokubva ndaba mafoni ake maviri. Aiva aine mafoni maviri ainge ari maHuawei but aidhura. Ndokubva ndaenda ndikanopa boyfriend yangu. Later on ndokubva ndaba zvekare wallet ndikanopa boyfriend ndichiti tava kuda kutiza tiende zvedu kumba. Saka mbinga yangu realized kuti mafoni newallet were gone. Akabva atanga kupopota. Chandakange ndisina kuziva ndechekuti akange atori mabuddies namanager weclub. Saka akabva ati handi tinoona CCTV. Mukoma ipapo dai ndakatiza. Ndakabva ndamutevera. Takati tava muarea mavanoona CCTV. Vakabva vaona kuti ndini panguva iyo pandakange ndichimuhaga ndichita zvokumuzembera, ndini ndakange ndamubira mafoni. Ndakaedza kutiza asi ndakabva ndabatwa ndichiri kuVIP ndichida kuenda kunotora kahandbag kangu. Vakabva vati vainge vachida kufonera mapurisa, but kufonera mapurisa vaitya zvekare because paclub apa ndaizviziva kuti paita zvokutengeswa madrugs. In fact baba ivavo vainge vakatodhakwa. Apa he was a high profile guy because akange atori bishop weimwe church yeko kuSA ikoko. Saka vaitotya kuti nyaya yacho futi ikazobuda yekuzonzi bishop vakabirwa mafoni mubhawa uye zvekare vakange vakatodhakwa nemadrugs muclub munoita zvokutengeswa madrugs. Vakabva vatanga kundivhundutsira
vakabva vandibvunza kuti mafoni ainge aripi. Apa ndainge ndichingochema, vanhu vachiuya vachibvunza kuti chii chainge chaitika, zvikanzi tabata mbavha, musikana uyu imbavha. Ndopakabva pachizouya umwe murume uyu akauyawo ainge agere kuVIP nevamwe vakomana, saka ndaitoti mafriends ake, izvo akange vari maboyfriends ake. Ndokubva auya akabva abvunza kuti chii chainge chaitika. Muxhosa uya akati abvunza kuti chii chaitika, ndopandakatanga kuchema ndikati they accusing me nekuba mafoni uye zvekare newallet yeboyfriend yangu. Akabva abvunza kuti mafoni acho ainge achiwetha mari, aiwetha zvokuma 20 something per phone, zvekare nemari yainge iri muwallet yainge iri less than 3000 rands. Mukoma akabudisa 50,000 ndokubva apa mbinga yangu ikatoshamisika. Akabva abata ruoko rwangu ndokubva tadarika nepatable paakange akagara, akabva abhaibhisa vakomana vaya vandaifungidzira kuti vainge vari mafriends ake, asi they were not his friends, they were his boyfriends. Takabva tanopinda mumotikari. Ndakabva ndati zvino ndichakwanisa kumubhadhara murume uyu, kunyange zvikanzi tarara tose usiku hwose hwanhasi, ndichazozvikwanisa here zvekuti ndinge ndichizorara naye zvanhasi. Akabva anditi hande kumba kwangu. Takabva taenda kumba kwake. Tava kumba kwake akabva ati kwandiri, handisi kuda kutambisa nguva yako and handisi kuda kuzvitambisira nguva. Inini hangu ndangokunzwira tsitsi, asi I'm not attracted to women at all. Ndakabva ndati uri kuedza kuti kudii? Akabva anditsanangurira kuti varume vaainge akagara navo dzainge dzisiri shamwari dzake, but ainge atoriwo maescort echirume, vakomana vaainge atobhuka for the night and ainge atovabhadhara kuti azorara navo vari 2. Akandiudza kuti iye akange ari a gay man anongorara nevarume chete, but nekuti ainge aona kushungurudzwa kwangu akandinzwira tsitsi. Akabva ati you owe me money, saka unofanira kuti unge uchiitawo plan wondibhadhara mari idzo dzaunenge uchindikwereta. Ndakabva ndati unoda kuti ndikubhadhare sei? Unoda kuti ndikutambire here? Ndiite sei? Akabva anditi ndichazokuratidza, enda unogeza. Ndakabva ndaenda ndikabva ndanogeza, I freshened up, ndokubva ndadzoka. Chakandishamisa ndechekuti ndadzoka ndabuda mubath, iye ainge akagara pacouch iro rakange riri bedroom make. Ndainge ndisina kusimira. Akabva anditi uya umire apa. Akavhura makumbo ake, ndokubva ndamira ndakatarisana naye. Akabva anditendeudza. Chakandishamisa ndechekuti akabva anonhuhwidza pakati pemagadziko angu. Akabva andibvunza kuti ndainge ndafreshena up here nepakati pemagadziko. Ndakabva ndati alright, let me go and do that, because ndainge ndangovhurirawo mvura. Of course ndainge ndageza, but kungogeza kwekungomhanya and I was still tipsy by the way. So ndakadzokera mushawa, akanditevera akandikwesha akandigeza, ndokubva tadzokera zvekare makare mubedroom make. Akabva andiudza panguva yebonde kuti ainge achida kuti tinge tichiita nekusintu. Ndakashamisika nazvo. Akanditi ingawani ndakubatsira newewe uchindibatsira, sezvo ndainge ndaziva kuti ndo chakange chiri chimiro chake, mafeelings ake. Ndikabva ndati okay, zvakanaka. Zvakange zvichirwadza zvandakange ndisingambofungidziri, ndainge ndisati ndakambozviita muupenyu hwangu hwose. Mangwana acho makuseni then ndokubva andipa zvekare mari on top of 50k iyo yaakadzosera blesser. Akandipa mari akati thanks for the wonderful experience. Akati ainge achida kuti tinge tichizoramba tichizongosangana zvedu. Ndakabva ndati it is fine kana zviri zvo zvauri kuda. Saka takazongoramba tongosangana inini naye. Ndainge ndiri escort yake, ndava kutoita sekunge ndiri boyfriend. Aiti mazuva awo aanenge ambondivimbisa kuti ndinofanira kuzosvika kumba kwake. Kana zuva rasvika iroro ozonditi ndafunga imwe boyfriend yangu zvanhasi usauya, ndaitofila jealous. Nerimwe ramazuva takaenda tikanwa doro zvakanaka paya. Saka ndo usiku uhwo hwandakatanga kuudzwa chibereko changu, the day that ruined my life forever. Tichibva zvedu kuBhawa, he then drove me to this other graveyard makare Cape Town. Tasvikako kumarinda kuya takafamba mukoma
hana yangu yainge ichirova. Ndakamubvunza kuti tiri kuenda kupi, akati pane zvandiri kuda kunoita, pane rimwe guva randiri kutsvaka. Ini ndokubva ndatevera, but ndainzwa kutya. Takazosvika pane rimwe guva iro raakanongedzera. Guva iri zita nesenemu zvakange zviri zvechixhosa. Akabva ati rakanga riri guva raamai vake. Ndakatomuti sori paya nekuti ndakange ndisingazivi kuti ainge akarasikirwawo nevabereki vake. Ndakandoudza kuti vabereki vake, baba naamai, vose vainge vakavigwa makaremo mumarinda matakange tiri, asi ainge achida kungoenda paguva raamai vake, ende vabereki vake vose vakafa zuva rimwe chete. Ndikati very sorry, ndainge ndisingazivi. Ndainge ndatomuhaga panguva yacho iyoyo, ndikatomupa kiss pauro apa, ndikati I'm really sorry. Saka akabva andiudza zvakandishamisa, akanditi rara pamusoro peguva. Ndakati wati kudii? Akabva anditi ndati rara pamusoro peguva kana uchida kundibatsira. Mukomana yangu yakarova, asi ndakatya sezvo takange tiri kumarinda apa huri usiku. Ndakabva ndarara pamusoro peguva. After he had ordered me to sleep on that grave, I was really terrified. I laid down on the grave. Saka ndiri pamusoro peguva kudaro, ndainge ndakarara nemusana ndakatarisa mudenga. Apa akatondigadzirisa zvakanaka, akabva abatanidza makumbo angu. Ndokubva anbatana mabhatani ejaketi rangu. Ndokubva akwiridzira katopu kandainge ndakapfeka mukati. Guvhu rangu dumbu zvikasara zviri pachena. Akabva aburitsa zai rainge riri mujaketi rake. Nematambiro atakange taita mubhawa nezvandainge ndambomuita ndichigara pamakumbo ake, handizivi kuti zai iri rainge riri mumotikari here, because tainge tatoenda, iye ainge achitodhiraivha Bentley musi wacho iwoyo. Akabva aburitsa zai riya. Ndokubva aisa zai iri padumbu pangu, but zai iri haana kungorigadzika padumbu. Akatoita zvokuita sekunge ari kuda kuripushira paguvhu pangu. Saka harina kunyatsokugara zvakanaka, because inini ndine guvhu dende. Akabva akaribata kudaro, aida kuti ribalance, but rairamba kubalansa nekuda kweguvhu rangu. Saka akabva atanga kutaura, but aitaura nechirudzi chake chixhosa. Handina kukwanisa kunzwisisa kuti ainge achiti kudini. After several minutes, he then picked up that egg. Ndokubva afamba akatenderera guva raamai vake, I don't know how many times. Akabva arirovera patombstone, and then he told me to stand up. Ndikangoti kakange kangori simple quick ritual. Ndokubva anditi I will give you money. Akabva andipa mari. Handina kuziva kuti ndiko kwakange kuri kutotengesa kwandainge ndakaita chibereko changu. Andipa mari kudaro, mukomanashi yainge iri 79,000 yaakandipa tichiri takamira paguva raamai vake. Akangonditi iyi imari yekuti unge uchidya, fara, ita zvaunonzwa kuda. Mari iyoyo yakazoperera kumadoctors, mufunge zvenyu. After a few weeks, mushure mekunge chiitiko ichi chaitika, ndikangoti body yangu yakatanga kuchinja. My monthly periods completely stopped. Mwedzi yakafamba without seeing a single drop of blood. Saka dumbu rangu rakatanga kukura, ndaita sekunge munhu ane pamuviri. Ndakabva ndaenda kuna chiremba ndikataura kuti ndiri kungogara ndichingonzwa chinhu kufamba like muchibereko mangu. Ndaitofungidzira kuti ndainge ndiine pamuviri, because ndairara nemablesa akati kuti ndisingashandisiri dzeveriro. Mupfungwa dzangu ndainge ndava kufunga zvino kuti pambinga dzose idzo dzandinodanana nadzo, ndeipi mbinga iyo yandaikwanisa kuzopomedzera. Ndobva ndaiudza kuti mwana uyu ndewako. Ndidzo dzakange dzatova pfungwa dzangu panguva iyoyo. Ndaenda kuchipatara ndakashamisika, nekuti vakaita mapreg test, urine test, blood test, zvose vachida kuona kuti ndainge ndisina infection here. Ndikangopiwa mapills, ndikadzoka kumba ndikanzi maybe infection. But infection iyaiya vakanditi dzoka kureview.
ndakadzokera kureview, saka ndakange ndichiri kuenda kugovernment hospital. Ndikati maybe vanhu ava vanogona kunge vasiri kunyatso kundirapa zvakanaka because I'm from Zim. Ndobva ndatanga kuenda kuma-private doctors. Ndaenda kuma-private doctor, pakazorequesta a full medical check, kuskaniwa, blood work, hameno zviro zvavaingondiita. Then ndikabva ndachizoudzwa kuti ndine cancer yemuchibereko, iyo yainge ichitokanganisa ma-reproductive organs angu. Saka hanzi cancer iyi yainge yaspreada zvisingaiti, zvekuti yaikwanisa kuzotoenda kune mamwe ma-organs. Ndaigona kutofa within months. Cancer ndo zvainoita kuti nhasi watoudzwa unzi une cancer, watoudzwa kuti watosarwa ne4 months cancer iyi inenge yava kutoaffecta mamwe ma-organs ako. Unoziva ndakachema. They say that cancer inoita kunge death sentence, HIV iri nani. Mukomana acho ndakachema ndiri muoffice madoctor imomo achinditsanangurira. Saka ndakazonzi nditsvake specialist. Ndabhadhara mari mukomana acho 79k. It's nothing. Kurwara kunodhura. From that day ndakakwanisa kunzwisisa kuti sei munhu akanzi aenda pachigaro pekuti anenge achikwanisa kuita corruption, anoita zvokurevesa. Vanhu vanoziva kuti kana watova pachigaro tsvaka mari, nekuti kurwara kunodhura. 79,000 iyoyo. Of course ndakatumidzirawo imwe kunoku kuZim, but yakaperera yose mumadoctors. Saka ndakanzi vaida kuita meno radiation kuti chirwere chacho chisanyanya kuspreada. Saka vakaedza, hapana chakashanda. Ndopa vakabva vati tava kuda kubvisa chibereko chako before cancer iyi yakuuraya. Ndakabva ndati hazvina basa. Ndainge ndisingazivi kuti in the future ndaizosangana nemunhu anenge achida kundirooraka. Saka they removed my womb. Ndakaitwa operation. Ndaitwa operation mukoma. Pandakarecover ndipo pandakatanga kunyatso kunzwisisa zvainge zvaitika. Ndava mukadzi ava kurarama asina chibereko. Ende ndakakwanisa kunzwisisa kuti chibereko changu chakabiwa neMbinga Yakaromba. Asi I recovered from that surgery. I knew kuti my time in South Africa was over. I packed my bags, left Cape Town, ndikabva ndadzoka kuZimbabwe. Ndadzoka kunoko kuZimbabwe, ndakabva ndachinja upenyu hwangu, and I became a born again Christian. Handidi hangu kutaura zita rechurch, but vanhu vekuchechi ikoko vakandibatsira necounseling, uye zvekare ndakange ndisina wandakange ndichida kuti anga achiziva kuti handina chibereko, but ndaingotaura kungoti upenyu hwandakamborarama kuCape Town hausi upenyu hwandinofara nawo. Ndikatanga kunamata, nerimwe ramazuva ndikatokwanisa kutogamuchira mweya mutsvene, I can speak in tongues. So nekuda kwesocial media ndakabva ndasangana naCurrent hubby wangu. He is very kind, asi munhu anorarama ne-physical disability. Akazvarwa nedisability iyoyo, and unfortunately akatomborora mukadzi murungu ikoko kuCanada. Mukadzi iyeye anonzi akazofa, akafira muaccident, zvireva izvo kuti haana mwana. Saka right now iye anotofungidzira kuti nekuda kwezera rangu I can still give him 2 or 3 kana kuti vana 4. Takasangana online. Vatete vanogarawo ikoko, pari zvino ndigere pamba pavo. Haana idea yekuti ndakange ndimbori hure remuCape Town taita zvemarobberies. Haatozvizivi kuti ndakatombodanana nemwana waminister, ndikaita zvivindi zvekubira mwana waminister nematyisiro avanoita vanhu vanoita zvepolitics. He does not have an idea kuti ndakamborara neMbinga Yakaromba yainge iri Ngochani ikandirarisa pamusoro peguva pamai vayo, ende handichina chibereko. Kunyange ndikada kumuzvarira mwana, handichina chishandiso chacho chandinogona kuchengetera mwana wake akakura kusvika ndichizomuzvara. Confession yangu mukoma yava kutondichemedza. Ndopandava kungogumira hangu pano. Muri Zimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
vahanzvadzi vedu, ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Yo, zvakangooma hazvo vedu wei, tomubatsira sei mwanasikana uyu? Maybe akaita zveadoption. Do you think that the husband will agree if she discuss nyaya yeadoption or any other mamwe ma-alternatives? Tell me what you think in the comment section. Vadiwa vateereri, ndo ma-messages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.